Masquerade sei muri Zimbabwe. Welcome to our channel, Zim Confessions and Deep Secrets. Kana karike kuchanga kakukuya panelo channel. Please don't forget to subscribe. Kana ujingwa gara subscriber. Don't forget to comment and share this video. Nasi muri Zimbabwe takuigira nye Mukadzi Uyu amurikona rapo. Mukadzi anonzi Miss Kupe. Mukadzi uyu akasangana nenyaya yakasangana nayo mushure mekunge aenda ku UK uko kwaenda kunotsvaga basa muri Zimbabwe. Mukadzi uyu aida kunotsvaga basa Renes Aid muri Zimbabwe. Saka arunzi vakanosvika ku UK company yange yamurecruiter yakabva yamuti aiwa haukodzero kunge uchita basa iri nekuti aiva ane mimba yanga ine mwedzi 6 muri Zimbabwe. Saka zvikunzi vakabva vati aiwa chidzokera kuZimbabwe wakwanisa kuita basa wakadaro. Mukadzi uyu ari kunzi zvinhu zvakamubata akaenda kunoripota nyaya iyi mapurisa. Nyaya ikaenda kucourt uko kwaakanowina kesi muri Zimbabwe. Mukadzi uyu ari kunzi akazopiwa compensation ye 25,000 euros muri Zimbabwe after awina kesi iyi. Asi mukadzi uyu ari kunzi apiwa 60 days kuti anga achitsvaga basa muri Zimbabwe, otherwise anozodzoswa kuno kuZimbabwe, anodepotwa kuZimbabwe muri Zimbabwe. Ndio nyaya yatata kuigirai muzuva ranhasi muri Zimbabwe. Tudze zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section.